ndepfaya ndiziva bro munoitwa anditwa ice kana kuti chikwengwere pana watanga manje kuti zvandisikadi zita rako chairo chairo zita ramunonzi Chatenda Chinakocha ona takubvarwa nerori because zvaunongotaura ka unotanga wataura zvina basa neni hati shamwari yako zita rako unonzi Chatenda Chinakocha Chatenda Chinakocha unogara kubva Chitumbisa St Mary's kana kuti St Mary's Chitumbisa kumusha uko zizi zvinoita mapurazi kwaseki utasa pasi asi pane chawashaya pasi pavo tarisa inini handiti unoita nezve ita nezvemusic zvekuimba mumanzi wakaimbei ndakaimba music yakati siyane kunze kwesungura hipo kundobata danso afro watanga uimba rini 2017 une makore mangani ndine 2017 wanga une makore mangani 2017 ndandine 8 years saka wanga watopedza form 4 kana kuti wanga wari form 4 amai kona baba wako anozvibvumira here zvaunoita pasi apa kutaura nini amai vanozvibvumira asi baba vakashaya une mabrothers nemasisters ndina sister alright yes aya una sister inoziva kuti ndo zvaunoita zvisina nebasa rese zvekuimba izvi vanozviziva taura song yawakaimba utaura yekutanga kana uchirwiziva kuti wakaimba rini yekutanga angangori mafaniza atingati yainotobuda yangangori demo yangosarira kustudio kupi studio ipi studio kwakuri kwamakoni yangangori extreme entertainment studio yefriend yangu haina kubuda song iyi inobuda ndangoimba ainzani producer wako ainzi sepimi achiriko sisi kana takutoita zvemakombi atowindi kana asitori kuno akusouth africa alright wabva uzoita sei after ipapo vanatombogara sikamboiti zvemusic ndakazonyatsopinda mazviri zva2021 mucovid varatanga kuti 1 2 yente unoshanda ndino samari kurekota unoona producer wangu Sawilenzi vakanzwawo chipo chimukomana ngoti vachinoshanda tese ona kuti uri mbavha ote zvemadrugs ewo doro rakaita sei bootleg musombo batutu chibuku mondo warerekera saka kainspiration kako kanoita kuti uimbe kanobva kupi mbanje uri kuseka unga ndikuita mafanisi handisi shamwari yako ndikukubvudza zvakanaka mbanje unoputa wakamboputa mbanje chicha wainzwa po weputa mbanje usatarise pasi tarisa inini wakazoti taizostika iwewe nani mafriends magays manje muchifurirana manje muchiputa mbanje muzimbabwe saka mbanje aibvumidzwe muzimbabwe alright saka song yawakaimba yakarekodwa gore ripi kubva 2021 kusvika izvezvi parurekoto rwotumangoma mangani masongs ako anga kutosvika 15 years imba song yako yekutanga yakarekodwa kana uchirwiziya ubva wataura neridhim yacho yekutanga pane chitungwiza yakabva paguru mwandira ridhim rakagadzirwa naSawilenzi yes ande kubva vaita aiwa imba song iyo muno muchitauni tinofamba nedare svikiro guru tinofamba nedare
Chitown famba ine dare, famba ine dare. Chitown famba ine dare, famba ine dare. Mondoro msatsiye, msatsiye. Nzira dzedu kuti dzive clear. Svikiro msatsiye, msatsiye. Nzira dzedu futi dzikochena nekuti tinofamba panoyera. Ngoma dzedu dzaburira, ndizvo zvataishuwira, zvataishuwira. Yaman. Kakaipa. But unokoziva paredhiyo hadzirire kaizvi. Ndidzi masvikiro isi. Ka unokoziva paredhiyo pane sabotage ka. Kuti upinde paredhiyo ka unofanirwa kupfuura pauri but kakaipa kare kakanonaka. Aiwa ndinotenda. Saka iwo uona career yako ichienda upi mai manje? Isu kutaura chokwadi chesitoshuwira kuti tiende kumberi. Tozati tichishuwira. Asi pane zvakawanda zvinozongonobacho muroti kana unovhiringidzawo mukushanda pati tichiita chidai. Wati chidai inatsotsanangura kuti chidai zvinenge chireshi because ini ndiri mutsaga kai tichidai zvichiedza kureva kuti tichifambo kusviko here there tichifambisa nguva tichienda. Wati zita rako rekuimba inonzi ice kana kuti chikwengwere. Ice yechigodo chemvura kana chikwengwere. Chikwengwere. Wakamboiswa paposta? Ekuchitungwiza ndaizwa. Waimba kupi kwawakamboimba iwewe? Kuchitungwiza takarova mhanya nemashozi. Asi angari pasa? Hapesi. Mbawa wakamboiswa mbawa iwewe? Uchitambisa zvidhakwa? Yes. Yes. Imba song wakaimba inotambisa zvidhakwa. Ubva wataura rekarekotwa rini? Laita zvimoko zvichisheka kuti sheke kana ndakufara please msatiseke inenge iri pengeleke kana msina mari yemabhiya msatinetse ndoda kangu kanenge bombi kakanaka akapodi kanosheka ubata mdhuri ambiri vachakuzo une mamwe mawedzi asingazobude painterview. Ini nangu anobuda ingona ange kuti epato ndakaimba garo unobatwa ipapo ingona zvinongobuda zvakadaro imba imba ipapo pandoda kupanzwa ipapo. Yeman. So zvimoko zvichisheka kuti sheke kana ndakufara please msatiseke inenge iri pengeleke kana msina mari yemabhiya msatinetse ndoda kangu kanenge bombi kakanaka akapodi kanosheka bata mdhuri ndekangu inini hakauri. Everybody are you ready for the party? Party after party. Everybody are you ready for the party? Party after party. Yeah man, akanonzi party after party. Saka ndo zvauti hazviri ingoni hapana chautaura chakashata. Zvikuhura izvi vakwahazi yazozvitamira. Shamahure akazara kunzvimbo. Ani mahure ndeanozadza mabhawa here? Kumarani kwenyangu namahure? Akawanda ariko. Handiro vakutsvaka urarama? Yes. Vasaramborara nehure here? Zvisati. Hauziye hure? Hure ndoriziya asi kurara narazati. Ipo pachigowa nyika pane manaight club ka manheru panenge pakadzvanyaka pachiita kupisa. Aiwa mahure akazara but hey chimbori kumamusic. Ndanaka kuinspire kuti uite music. Wakati uyu ndaimba ndada mutedzero aindifadza. Akandinyainspire zvakudaro. Malegends. Vaita sana Wicked D. Ana JP. Chapeza. Ana Toki Vibes. Ana Freeman. Legends vakatanga kuimba kutanga kana ana Tupu kutoteerera music yavo. Imba one song yaWicked D yakakunakidza. Ikutanga itisapi yakaito hit song zvekuti paipapo takatanga kuda kunopinda music zvakudaro. Koya Toki
yatuki vibes yandonyofara ndekuti mai ine message yakanyanya kundibata. Ko Freeman pane akaita sana Joina City ane malines ekuti akapinda musoro anoreva something. Alright. Kotuku anatuku anavanana aneriya anani teshilike kuti techida kutoro ati raitwa kudhara tichida kuita kuti zvipinde saizvezvi. kochibaba Sauro ari muhati memunhu wese yemani zvekuti ndo vamwe kuti lese uda every musician anofanira kunge achitorowo freestyle. Saka unofanira kuziva kuti apa anonyanzozikanwa iye mafreestyle baba anofamba chida yemani. Okay. Saka pane zvauda kupamhidzirere zvatisina kutaura zviri kuitika muupenyu hwako nemumusic mako? Yamani zvawandisa. Taura. Ndo yanguva yako une 1 minute. Chekutanga ndechekuti tichida kuti mangoma basa redu kumberi like kupushwa because ukarekodha music yobva yangogara mustudio isu magetoi tisina mabasa tisina kwati tichishanda, so vanhu vanenge vazongonakirwawo nemusic yedu ndo vanotokwanisa kuita music yedu ipushikewo iende kumasocial media tizikanwewo tione mafans. Kuda kupushwa nani? Pane vanhu kune mabloggers kune YouTube channel inonzi Nasty I State. Ko YouTube page Facebook page, sorry, Facebook page inonzi Nasty I State. Une mafollowers mangani? Ndaurivhura mamaji aisati atombotanga kumbone zvinhu unokwanisa unoenda paintaneti kangani pamwedzi? Taura chokwadi. Wangonyemba chete ndozvisungirira panapa kana katupu. Saka data futi ma1 futi. Unofunga sei nezvemacopyrights ari kutaura mazuva anaya? Macopyrights pakati omei pakadaro wazviona. Saka wakada kupushwa nemumwe munhu obva urawa necopyright zvinozobuda zvezvienderana nekuwirirana kwamemaita. Vamwe vanozorowa nemacopyrights kazhinji kacho vanenge vasina kuwirirana, vanenge vasina kunzwisisana in terms of money kana kuti in terms of let's say munhu azoputika kumberi akuti kumasina hangu handiyega kudya mari achandooneka. But mune muchiwirirana pekutanga, but song yakazoita hit yakaita maviewers akawanda, vanobva vafunga kuti munhu aita mari all this time. Inini chandofarira ndechekuti lese yaputika ita hit, inini zvandibatsira kupushi kona ende kumberi ndo panenda kutangirawo nelife ichenda kumberi. Saka unowirirana nazvo here zvemacopyrights? Zvemacopyrights zviri kwese pakuti zvine maadvantage nemadisadvantage. Pekutanga tati kupushwa kawoenda kumberi waputika. Chechitu chacho chakashatira ndechekuti wakuona kunge munhu akudya mari yako. But iwo ndowauya kwandiri ndauyamba kwenyini ndanafambira mumwe ndowandipa music yako ndaipusha iwo hapana chauri kuita. Unoenda paYouTube paFacebook katu pamwedzi, ini ndiri kutatarika nemusic yako. ndo zvarachidza kutaura nchiti kuwirirana, kunyatsowirirana kuvanhu, because vanhu pane mumwe munhu wekuti uyu ndikamupa zvinhu zvangu anondipushirapo pana pressure, kwete mumwe wekuti mukuwirirana ikoko munotange makutaka kurwisana chasi ndo panozonobuda macopyrights. Hapana kuwirirana, kana mawirirana ka pekutanga hapasina kuwirirana kunopfuura ipapo. But anyways, munobatwa sei? Mune runhare here kana WhatsApp chichimuwa? Mune runhare WhatsApp zvese ndinazvo. Vataurire number zinoti 0788 30 25 79 kana kubata producer wangu vanonzi Silence Svikiro Guru remangoma yemani.
ndobata pa 078 5288 683 078 5288 683 chimodisa amane shamwari zvida kuchikutanga ndichikuti ndida kumhoresa amai vangu kutanga hama dzangu dzese mafriends handiurani vanhu vakawanda especially my producer iwewe manje yemai une mamillion fans iwe unoira pane vanhu vakawanda najalix yemani arabu ndoagrita Star King, my DJ Real King, DJ KV vese vavo ndinoda kuti mwari vabatsira andite maita basa mukoma batsirikawo maita basa jamani one love